Kubva muna 2011 kusvika last year gore ra2025 muna August ndainge ndichiita zvekutengesa mabhero kwamupedza nhamo, but zvandakazoudzwa nasupplier aindisupplier hembe idzodzo zvakandityisa. Handichaiti zvekutengesa hembe dzemumabhero futi. Mamukasi emhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sokudai: hanzi makadii mukomanashi, muri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ndakange ndiri munhu ainge ari panguva yakaoma. Zita rangu muchanditi Eunice. I have relocated kunoku ku-UK kwanga kwagara kuine vana vangu. This time around ndauya kuzogara kuno ku-UK permanently because mamwe mabusinesses avo andaita kuZimbabwe ndakazosiyana nazvo. Ndine 57 uye zvekare vana vangu vanga vagara vari kunoku. Nyaya yangu yakatanga kudhara makange muri mugore ra2011 mandakange ndichiri kuZimbabwe. Panguva iyoyo ndakange ndiri munhu ainge achizama kubatanidza upenyu. Murume wangu akange asingashandi uye zvekare ainge aine urema, akakuvara ari pabasa, mari hadzina kubuda. Vana ndaiti ndikavatarisa vachikura pakange paine matambudziko akawanda andainge ndichifanira kuti ndige ndichisouva. Maschool fees, chikafu, ndini ndainge ndakatarisana nazvo zvekuti ndairarama ndiri under pressure. Ndakatanga kuita zvekutengesa hembe dzekumupedza nhamo, mabhero aya. Ndaenda kuMbare ndonotenga mabhero, ndobva ndadzoka ndotanga kutengesa mumaraini matainge tichigara kuma-high density areas. Pakutanga zvinhu zvacho zvaingofamba zvishoma nezvishoma, saka unozotanga kuwiriranawo nevamwe vanhu mumabusinesses amunenge muchiita nekutengesa. Nerimwe zuva umwe mukadzi uyo wandainge ndichimbofamba naye, iyo aine mabhero ake, iniwo ndiine hembe dzangu. Saka mukadzi iye akazoti kwandiri, Eunice, kana uchida mari chaiyo chaiyo, uchida kubata mari sezvatinoita, tsvaka supplier wekunze. Ndikati kunze kupi? Handina kana munhu wandinoziva ini akaenda kunze kwenyika. Akabva ati kuIndia ndine contact. Ndakafunga nezvazvo ndikati Mwari vandizarurirawo dhoo rangu. Ndakatanga kutaurirana nemukadzi uya pafoni. Saka akabva achizondiudza kuti iyewo ainge ari based muIndia, ndiko kwaainge achigara nekushanda. Ainge akaroorwa zvekare nemurume muIndian. Akati vakange vaine business ravo, they were sending good quality clothes zvekuti waitokwanisa kutoita profit. Hembe idzi dzaisvikira muMozambique kana kuti Tanzania, then dzobva dzachizouya muZimbabwe. Pekutanga friend yangu paakange ava kuda kuitawo order yake, ndakaita ka small order sezvo ndakange ndisati ndava trust nezvandainge ndichida kuita, plus kutotya kuti kana ndikaita zvinhu zvakadai mari yaikwanisa kuzonyura. Hembe dzakauya mukomanashi, hembe dzainge dzakanaka, asi dzaisava dzakaita se dzimwe dzandaimbo order mumabhero. Hembe idzi dzairatidza kuva hembe dzimwe dzinenge dzitori nequality kana kuti mabrands, uye kana bhutsu dzacho kwaitouya maoriginal. Saka nekuda kwekuti hembe ndainge ndakadzitenga necheap price, ndakazoita markup times 2. Asi ndichifamba kudaro ndichitengesa hembe idzi dzaitongoonekwa sekunge dzinenge dziri hembe dzinenge dzakachipa. Bhutsu dziya, maNike, maAdidas, maPuma, maoriginal, ndakazotanga kuenda kuna Namazoe kumagorokoza ndichiitawo zvekutengesa ikoko. Ndaikwanisa kutengesa nekukurumidza. Mari yakatanga kuuya, ndikati finally zvinhu zvangu zvava kutanga kufamba zvakanaka. Ndakaramba ndichingowedzera maorders angu. Business rangu rakaramba richikura. Vana vangu vakatanga kuenda kuzvikoro zvakanaka. Zvinhu zvangu zvakatanga kunyatsokugadzikana. But pane zvinhu zvandaitanga kuona zvishoma nezvishoma, and ndiri munhu anorota. Ndakatanga kurota ndichitungamirira boka revanhu, but vanhu ava ndaizoti kana ndava kunyatsokutarisa zviso zvavo ndaibva ndaona mazita anenge ari mazita evanhu vanenge vakandikwereta vandinenge ndakanyora mukabhuku
vandinenge ndakweretesa hembe dzangu. Vanhu ivavo ndaivarota ndichivatungamirira ndozovasiya mune imwe nzvimbo, vamwe vari mumatope, vamwe vari mugwenga, vachiratidza kuti upenyu hwavo hunenge hwasvika pakaoma financially, zvireva kuti vanenge vava vanhu vanenge vava kurarama vaine munyama wakanyanyisa. Uye zvekare pakunovhura kwemabhero, ndaiti kana ndiine mabhero andinenge ndahodha straight kubva kuIndia, hembe idzodzo dzinenge dziine kamwe kasmell kasinganzwisisiki. Saka nevana taitopinda bhizi, ndakasvika pakuzotenga malaundry machine. Ndakange ndava kutoti pose patinoita new stock taibva tachizotanga tawacha hembe idzodzo kana kuita dry clean because dzinenge dzichinhuhwa zvisingaiti. Ndakange ndisingatozivi kutoti mishonga mimwe iyo inenge ichiita kuti hembe idzodzo dzinge dzichinhuhwa. Saka nerimwe zuva ndakaonawo rimwe zijaketi iroro rainge rakanaka, saka ndakabva ndaritora after dry cleaning ndokubva ndatoriisa muwardrobe mangu. Handina kurara zuva iroro ndichingobatwa nemamwe madzikirira. Ndakazoona vamwe sekuru vangu vakashayika kudhara vainge vari hanzvadzi yaamai, vakati kwandiri, rasa jaketi iroro, nekuti munhu wacho ari kutouya. Kana akangosvika jaketi iroro riri mumba mako uchaona zvichaitika kwauri. Saka pandakamuka ndakabva ndatonamata blood of Jesus ndichidzinga mweya wemadhimoni kuona kwandainge ndakaita sekuru vakafa muhope. Mangwana acho makuseni mwana wangu akaenda akanovhura dhomu. Takange takatogara mudining. Ipapo ndakange ndisati ndatomboita mari, but tainge tabvawo munharaunda matainge tichigara. Takange tava kugarawo mune imwewo nzvimbo muma low density kana kuti medium density suburb. Ndainge ndava kushandisa 3 room nevana vangu. Saka takange takatogara mudining, mwana akangosimuka akati ndokubva anovhura door, but pakange pasina munhu ainge aripo panze. Ndakamubvunza ndikati kochini, akati kwandiri ainge aona umwe murume wechiIndian akange anoka door akapinda mumba kutarisa. Ndikaona kuti mumba makange musina kana munhu. Ndopandakafunga hope dziya dzandainge ndarota ndichiona sekuru vangu vachinditi rasa jaketi. Mukoma, mubedroom mangu makaitika imwe sound. Saka takamhanya tose takananga kubedroom. Patakaenda mubedroom ndopatakaona kuti wardrobe yainge iri mubedroom mangu yakange yavhunika makumbo ikatodonha ikapwanyika. Izvi zvakaitika mukoma masikati machena, zvikatotishamisawo kuti chii chainge chaitika. Vana havana kukwanisa kunzwisisa, vakangofungidzira kuti munhu uyo ainge akandivezera wardrobe ainge akaita zvinhu zvefeki. Ndakabva ndatora jaketi riya ndokubva ndaripisa. Kubva ipapo mukoma ndakange ndava kutya hembe dzandainge ndichitengesa dzemumabhero. Ndakasvika pakuloja imwe imba, pamba pakange pava kugara vasikana vangu vebasa avo vainge vachindishandira kuita dry cleaning kundibatsira kutengesa. Saka pamba pavaigara ipapo pakange paine garage, double garage rainge rakakura. Takange tava kushandisa garage iroro as our warehouse. Mukoma, dzimwe nguva ndaikwanisa kungorota hope dzinotyisa nekuda kwehembe dzandaitengesa, but ndakaedza kusafunga zvakawanda. Ndaingozviudza kuti business is business. Mari yacho yakange iri mari yainge yakawanda yandaiwana. Makore akafamba, saka vana vangu vakasvika pakupedza zvidzidzo zvavo kutoenda kuma universities. Saka mukadzi iyeye akazoti auya kunoku kuZimbabwe, akabva achizondibata pano paFacebook. Ndokubva ndachizotaura naye, akandiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoita meet face to face. Saka ndakazoenda kumba kwake, ndichati kuBorodale. Ndasvikako tichitaura kudaro, ndakazomubvunza zvakawanda maererano nebusiness redu ratainge tichiita. Saka akazongondiudza kuti hembe idzi vaidziwana in different places, iye nemurume wake muIndian. Ndikati like where different places? Akati some from donations. Akabva ati some of them we get them kubva kune vanhu
who no longer need them. Ndikati, people who do not need them anymore, what do you mean? Akati, from people who would have died. Ipapo ndakafreeza paakandiudza kuti dzimwe hembe vanonodzitora mumatemple ameno kurasa kwavanoita hembe ikoko kuIndia, but chinenge chitori chivanhu chavo. Zvakafanana nekuti kana munhu akazviuraya, handiti paculture yedu hembe dzemunhu anenge azviuraya hadzifanire kuti dzinge dzichizogovewa nhaka. Munongomuviga nehembe dzake kana kuti munoenda kunodzirasa mumvura, iri mvura inenge ichiyerera. Saka hanzi ndo culture yavo. MaIndian vanoenda vonosiya hembe idzodzo kumatemples, then ivo vobva vachizoenda kunotora hembe idzodzo kumatemple. Ndakashamisika paakandiudza kuti mafuneral collection, hospital collections, yakanditi ihembe dzinenge dzakashandiswa mumarituals, nekuti maIndia they believe kuti hembe dzimwe dzinounza munyama, saka vanopota vachiendesa hembe dzavo kumatemples kurasirira munyama. Aya, ndakashamisika ndikati saka hembe idzi dzandanga ndichitengesa kwemakore ose awa ihembe dzimwe dzinozotopa vanhu minyama. Akangoseka zvake. Ndakabva ndatanga kuyeuka hope dziya dzandainge ndichirota ndiine boka revanhu, vanhu avo vanenge vakatenga hembe kubva kwandiri vachindikwereta, ndobva ndanovasiya munzvimbo inenge iine matope, vamwe vasingachakwanisi kubuda mumatope acho iwavo, vamwe vandaizonosiya mugwenga kurakidza kuti upenyu hwavo hunenge hwava panguva yakaomarara. Saka ndakazoita decision yekuti ndinge ndichizosiya business iroro. It was last year muna August. Saka nekuda kwemabhero, mari yandakaita nemabhero ndiyo yakandibatsira kusvika pari nhasi. Dai rainge risiri bhero, ndingadai ndisina kukwanisa kuti vana vangu vange vachizouya kunoku kumhiri kwemakungwa, because vana vangu vakazotouya kunoku kuzodzidza zvidzidzo zvavo kumauniversities akasiyana siyana. Ndakavaka imba vana vangu kuenda kumauniversities kusvika pakupedza zvidzidzo zvavo, vose vari kunoku kuUK. Saka after ndavharisa business rangu, ndakabva ndachizofunga kuti ndinge ndichizouyawo kunoku kuUK. Ndakanzwa ndichinzwa kutya kuti ndiri kutengesa hembe dzevanhu vakaita mhiko dzavo dzechiIndia. Saka kana kuine vanhu vanenge vari mumabusinesses iwavo, ndinongoti chenjerai. Even though uchikwanisa kuwana mari yakawanda, but hazvisi zvose zvinokuunzira mari yakawanda zvinenge zviri clean. Ndakawana mari ndichipa vamwe vanhu mweya wejambwa nemunyama. Handina kana maeffects andakaita, handina munyama. Upenyu hwevana vangu huri kufamba zvakanaka. Ndezivi kana kuine magenerational cases. Zuva nezuva ndinogara ndichingonamata ndichiti Mwari, handidi kuti vana vangu kana kuti vazukuru vange vachizosangana generational cases nekuda kwebusiness randainge ndichiita. Zviri nani kutotenga mafake hembe dziya dzinosonyewa nevanhu than kuti unotenga original yemubhero. Zvine maspiritual covenant nemacases. Believe me, ndo basa rangu randainge ndichiita iroro kusvika pari nhasi. Kana ndikaona mabhero ini hana yangu inorova, handichadi kana kuona chinonzi hembe yemubhero kumberi kwangu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatitaurei navo nezvayo nyaya iyi mucomment section. Wakambotengawo hembe yemubhero here? Chii chakaitika mushure mekunge watenga hembe yemubhero? You can tell me what you think mu comment section. Pari zvino you can come to my inbox ku Facebook. Regidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, mukomana She, muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Ini ndiri murume uye zvakare ndine makore 39 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakaitika muna 2017. Kana ndikaifunga ndinonzwa ndichingozviseka ndichiti asi Rex,
paya wakazvifambisa sei? Zita rangu muchanditi Rex, ndigere muno muHarare, ndiri mudzimai wangu nevana. Asi panguva iyoyo zvinhu zvangu zvakange zvisina kumira zvakanaka. Ndakange ndisina mari chaiyo. Madeals ose angu andaipinda maari zvaizongodhakwa kutongoparara. Shamwari dzangu dzimwe dzainge dzichisimukira, ini ndichingotenderera ndiri panzvimbo imwe chete. Nerimwe zuva pane imwe friend yangu akati, Rex, dai tamboedza kunokorokoza, asi tisati taenda kunokorokoza tadii tambotsvaka imwe nzira. Tatsvaka n'anga inokwanisa kutibatsira. Akabva andiudza kuti kwainge kuine imwe n'anga yekwamurehwa, hanzi vanhu vari kuita mari yakawanda. Ndakati okay, uri kureva kuti ndinokwanisa kutobatsirwa here? Akati neniwo ndikuda kubatsirwa. Saka takabva tachizoenda tose after ndamboita zvimazuva ndichifunga nezvazvo, ndichiti usaita izvi, but ndichiona kuti situation yacho yainge yakaoma. Akange andiudza kuti mamwe mafriends angu avo akange asingachadi kuwirirana neni vakange vakaendawo kun'anga. Akange akaudzwa nevamwe kuti ndiko kwavainge vakaenda kun'anga iyoyo yekwamurehwa. Saka pakupedzisira ndakazoti ngatimboedza zvekun'anga. Takabva taenda kun'anga. Tasvikako ndipo apo patakabva tachizoitiswa mhiko nen'anga yacho, mushure mekunge yatiudza kuti mhiko dzayo dzakange dzisiri mhiko dzainge dzakachipa. Vanhu vakawanda vakange vamboedza kuti vange vachirombeswa navo sekuru ivavo, asi vazhinji vakazvikoniwa nekuda kwemhiko. Vakati kupfuma kunotoda mwoyo murefu, unokwanisa here kuzoita zvandichakuudza? Ndakanyarara ndokuti kana zvichibatsira ini ndinogona kuzviita. Vakanditarisa vakati pane mhiko yaunofanira kuti munge muchizoita imi muri vaviri, munofanira kuti munge muchizorara nemapenzi. Vakanditarisa vakati iwe ndiwe uchatanga kurara nebenzi. Mukoma, ndakati kurara nebenzi sei? Asi vakati usandibvunza zvakawanda, kana usingadi buda mumatare angu, dzokera kwawabva, nekuti handina kumbogara ndakutsvaka ini. Mukoma nashe, ndakagara ndichifunga ndikati ko ndingazviita here izvi? Mwoyo wangu wakati no, but nekuda kwekuti ndainge ndichida mari. Ipapo mukoma pakatosvika umwe munhu akange atori neGD6 rake, vakati uyo atouya kuzotonditenda. Saka ndakabva ndatongobvuma nefriend yangu, takabva tapiwa mishonga yekuti tinge tichizozanganisa tozora pasikarudzi dzedu patinenge tava kuda kurara nemapenzi edu tikadzoka kuHarare. Pakambopfuura zvimawiki tisati taita zvatainge takanzi tinge tichiita. Saka nerimwe zuva, it was around 1 am, ndakabva ndapinda mutaundi ndiine motikari yangu. Ndakange ndichitotsvaka mukadzi riri benzi rekuti ndinge ndichizorara naro. Zvechokwadi benzi ndakasangana naro. Mukadzi iyeye ainge akapfeka zvakange zviri zvimarengenya tsvina, achitaura ega. Ndakabva ndaziva kuti iri ibenzi, asi hana yangu yainge ichirova. Ndikabva ndati nhasi ndiro zuva rangu rekuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzangu. Ndakaenda kwaainge ari, ndikatanga kutaura naye, sisi muri right here? Akanditarisa akatanga kuseka zvake achinyara, akati kasi uri kundida? Ndakabva ndati uya titaurirane. Mukoma nashe, ndakange ndichitodedera panguva iyoyo, but ndakarinyengerera benzi iroro ndikati uya tiende titsvake nzvimbo yakanyarara. Akabvuma nyore nyore, which made it worse. Takafamba tichienda pasi pebridge. Saka tiripo pasi pebridge kudaro, ndipo apo pandakangozvimanikidza because akange achinhuhwa zvekutodaro mumwoyo. Ndikangoti just do it, mari ndiko kuti inge ichizouya. Saka ndakati ndava pamusoro pake, akabata nhengo yangu. Abata nhengo yangu akati ainge achida kutanga adya nhengo yangu, nekuti ainge ati hazviite kuti tinge tichirara tose ndisina kumbokuyamwa nhengo yako. Akange akatovhara makumbo ake. Ndakabvuma ndichiti benzi iri, but akati andibata nhengo yangu. Akange akadzvanya kumabhora uku, ndokubva anditinga akandiruma straight pasikarudzi yangu. Mukoma, ndakabva ndasvetuka because pain yandakanzwa ipapo. Ndakaridza mmere ndikati nhaiwe uri kuita sei?
akatanga kuseka akati, dzoka mhanye, ndoda kutanga ndambokudya nhengo yako. Ndakabvapo ndichimhanya ndikasiya zvimishonga zvimwe zvandainge ndiinazvo zvandakange ndanzi ndinozogeza nazvo mushure mekunge ndarara naro benzi iroro. Ndobva ndageza neweti yangu ndakamhanya ndikatombokanganwa kwandakange ndasiya ndakapaka motikari yangu because ndakange ndatorohwa nechadzimira. Ndakazosvika kumba, mukadzi wangu akangotiwo ndichingopinda mumba akaita sekunge ainge afemerwa, ndokubva anditi ainge achida kuti tinge tichisika bonde. Zvino ndakange ndakakuvara mukoma because benzi iroro rakange ratondiruma zvekuti ropa rakange richitobuda panhengo yangu. Apa kwekuwana bhandeji pakange kusina. Zvino ndakati ndatora chidhende ndazvisunga sikarudzi yangu. Madhamu vakati ndiri kutoda zvinhu zvangu. Ndakabva ndatanga kunyepera mukadzi ndikati ndarohwa nembavha. Vakanditi marohwa nembavha? Akazoti aona kuti ndakange ndiine chidhende chandainge ndakazvisunga nacho pasikarudzi yangu, akati komaita sei? Ndikabva ndati vandirova vakandikuvadza zvekare nekunhengo. Vakati imi zvakamboitika kupi kuti mbavha dzinongokurovai pasikarudzi yenyu mungokuvara pasikarudzi? Kasi marumwa here kusmall house kwamanga muri ikoko? Ndikati kwete, unozviziva kwani kuti handiti zvemahure. Ndakanyepera mukadzi kuti vakange vaine mapanga vakandirova, saka mukundirova kwavainge vachiita vakandikuvadza zvekare pasikarudzi yangu. Vakati mazino awa marumwa nani? Ndikati handizivi kuti chii chaitika mudzimai wangu. Ndakangonyarara but mudzimai akangoramba achingondibvunza vachiti hakuna mbavha inoti ichida kubira munhu inobva yamuruma nhengo yake. Ndakangoti handizivi kuti chii chakaitika. Ndokubva ndatotanga kutoita hasha. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mudzimai wangu anongoti kana tikanetsana anongoita bring back that issue obva ati zuva riya makandinyepera zvenyu but makange mabva kuhure renyu. Handina kukwanisa kuzoti ndinge ndichienderera mberi nemhiko dziya ndakabva ndangosiyana nazvo. Ndikati ndingatobviswa chinhu nemapenzi kana kuzombodzokerako kwamurehwa handina. Shamwari yangu ndakamuudza zvainge zvakaitika, iye akabva ati neniwo handichatodi. Akabva aenda akanorasa mishonga iya murwizi, nekuti akaenda kune umwe muprofita akanzi kana waona kuti haukwanisi kuti unge uchizoenderera mberi nemhiko dzacho unoenda unorasa zvinhu izvozvo murwizi. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, zvivindi zvacho zvekuisa sikarudzi mukanwa mebenzi zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section yemukoma vedu ava. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Ndainge ndisingambofungidziri kuti ndichazotaura nezvayo zvekare nyaya iyi, asi ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva kuti zvipoko zviriko. Ndiri munhu mukoma atoriwo netwumabusinesses twake but ndakambobhuroka zvekutodaro. Vamwe vanhu vanofungidzira kuti zvipoko hakuna but zviriko. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 48 years ekuberekwa. Nyaya yangu payakaitika iyi ndakange ndabvawo mukuita mari, saka ndakatorana nemukoma wangu Tendai nefrendi yedu ndokubva tachizoenda kwaChiyadzwa, nekuti takange tanzwa kuti kwaChiyadzwa vanhu vakange vari kuita mari. Tikasimuka tichibva muHarare tikaendawo ikoko, saka takazoti tasvikako kwaChiyadzwa. Nzvimbo iyoyo mukoma yakange iri rafu, yakange iine chirafu zvekuti waikwanisa kana kutongotorerwa zvicherwa zvamunenge mawana. Kwakange kuine vanhu vainge vakawandisa vachitsvaka madiamonds. Saka pakutanga mukoma Nashi takange tisingakwanisi kunyatsokubata but tainge tichingoramba tichingozvishingisa because taitoona vanhu vakawanda vakange vachibuda nemari. Saka takange tisingazivi kuti tainge tichazobudirira here kana kuti kwete. Kwainge kuine vamwe vanhu vaingoshanda vachiita zvekubatsira, saka takabva tachizoendawo pane vamwe gogo
vainge vari vechivanhu vakatipa bute rekuti tinge tichigeza naro. Saka takazotokwanisa kutorova mari yedu. Tarova mari kudaro takaona kutoti yainge iri mari yainge yakawanda. Tikati guys, ngatimbodzokerai kuHarare timbonoona mhuri dzedu, because mari yatainge tiinayo ipapo vaitokwanisa kutotenga motikari, because mukoma wangu neshamwari yatakanga tiinayo pavakazodzoka muHarare vakatokwanisa kutotanga mabusinesses. Ini ndakangodzoka ndisina chandainge ndiinacho. Ndichakuudzai zvakaitika. Saka takati tava mamutare, takabva tapinda mune rimwe bhawa. Tirimo mubhawa imomo ndakabva ndachizongotorwa mwoyo neumwe mukadzi uyo akange akanaka aine runako, but akangoya akandibata pashoulder. Pandakangocheuka mukadzi iyeye akaita kuti ndinge ndichinzwa kumuda. Saka takatanga kutaura. Akandibvunza kuti ndainge ndichienjoya here. Akange aine voice ainge riri soft. Kutaura kwaainge achiita neni ndakange ndisingachatozivi kuti ndakange ndiripi, ndichiita sekunge munhu ainge abatwa nechadzimira. Akanditi kana ndichida kuenjoya more ndaifanira kuti ndige ndichienda naye kurumu kwake. Ndikati izvi ndo zvinoita. Mukoma wangu vakanditi usaenda nemunhu uyu, anonokukawadhisa nembavha. Vakangoshandisa masign language, but ndakangoti handina kana basa nazvo. Plus mazuva acho iwawo ndainge ndiri monya, ndainge ndisingatyi kana anything. Ndakati this one she is mine tonight. Takambotaura. Mukadzi uya akandiudza kuti akange ava kunzwa chando, ainge ava kuda kuenda hake kumba. Tataurirana kuti akange achizoda mari, ndokubva tachizowirirana tikabva tabuda mubhawa, ndikabva ndachizoenda naye. Takabuda mubhawa, wakange huri usiku, kwaitonhora. Akandiudza kuti ainge achigara kuzvimakebhini padhuze nepabhawa ipapo. Handina kuda kubvunza zvakawanda, ndainge ndichingotevera ndiri mumashure make, dzimwe nguva ndichimuhaka tichimbofamba side by side. Takazosvika kuzvimakebhini, ndikaona kuti nzvimbo yacho yakange iri nzvimbo yainge iine mahure ainge akawanda. Takabva tapinda murumu make, makange musina kana anything, makange mungori nekametresi nechigumbeze. Ndakafara, because mukadzi ainge akazvinakira zvake iyeye from top to bottom. Akati ainge achida kundipa rudo zvechokwadi, akandipa rudo rwandisingakwanisi kana kutsanangura. Ndaita sekunge ndiri kurota kunakidzwa kwandainge ndichiita. Mangwanani acho makuseni ndakamuka, ndakange ndichinzwa chando chakanyanyisa. Pandakavhura maziso angu, ndakaita zvekuvhura maziso zvishoma nezvishoma, handina kuona sekunge ndainge ndiri mumba. Pandakazoti pembenu ndamuka, ndopandakaona kuti ndakange ndiri panze. Kunosimudza musoro kudai, ndokubva ndaona kuti ndakange ndakarara pamusoro peguva, guva chairo. Ndakashamisika. Pandakatarisa ndakaona kuti ndainge ndakazara huruva. Ndakange ndichidedera nekuda kwechando. Ndakamuka ndikatanga kufamba. Makumbo angu ainge akaita kuoma nechando, zvekuti ndakange ndichinzwa kurwadziwa pose pandainge ndichitsika pasi. Zuva rakazoti robuda, ndopandakatanga kunzwa pain, chando chichibuda mumutumbi mangu. Apa ndakange ndisisina kana senti mukoma. Mari yandainge ndiinayo ndakaisa mune chimwe chicrossbag changu. Mari iyoyo handizivi kuti yainge yabiwa nani. Kusvika pari nhasi handizivi kuti chii chakaitika, kuti mukadzi uyo wandakasangana naye chainge chiri chipoko here, kana kuti ainge achiita zvekushanda nembavha, zvekuti vaizoenda vobva vanokusiya kumakuva. Kana vakusiya kumakuva, paunozomuka obva wachizoti ndakarara nechipoko. But zvakaitika ipapo I can't even understand, because I don't think kuti akandiisira madrugs mudoro, because doro rangu randainge ndichinwa ndakatorisiya mukoma neimwe shamwari yatainge tiinayo, vachitonwa kubva mubhodhoro ratainge tichinwa tichisheya tiri 3 kudaro. Saka handina doro rake randakambonwa mukadzi iyeye, unless kana paakaenda neni kumba kwake pane zvavakanondiita, then ndokubva vachizoenda vakanondisiyawo kumakuva. Ndinotodawo kutobvunza kubva kune vamwe kana paine akambosangana nenyaya yakadai, but I believe kuti chandakasangana nacho chakange chiri chipoko chaicho, because komanashe, how is it possible kuti unomuka uri kumakuva apa mari ndainge ndabirwa? Pandakazosvika muHarare
takanetsana nemukadzi zvekuti because vana mukoma vakange vatosvika kumba nemari, vakange vaine mari, apa inini ndakange ndisina kana sendi kuzotanga kana kuexplaina. Hakuna ainge achida kundibhilivha kuti ndainge ndatorerwa mari nechipoko. Mukoma wangu vakandigumbukiira zvisingaite nekuda kwenyaya iyoyo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu do you believe it kuti vakatorerwa mari nechipoko? Ini ndinoona sekunge mukadzi wamakasangana naye maybe ainge atori necrew, vainge vari vanhu vanenge vachitongoita izvozvo, because chipoko chinogokubirai mari yekuti chinge chichizoita sei nemari yacho iyoyo. I think kuti pamakasvika kumakebhini maybe munokwanisa kunge makapiwa kana mvura yekunwa or pane zvamakaitwa after you had been drugged, mukanosiiwa kumakuva so that munge muchizofungidzira kuti chipoko. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Nyaya yangu yakaitika makange muri mugore ra2007 apo pandakatorerwa murume wangu. Kubva ipapo mupenyu hwangu hwakandiomera kusvika pari nhasi. Ndiri munhu anongotambudzika kusvika pakugara kana pamba pevabereki. Zita rangu muchanditi Tariro. Ndainge ndine 29 years mugore ra2007. Ndainge ndakaroorwa nemurume wangu Blessing. Taigara muHarare. Life yedu yainge iri life yainakidza kwazvo, tiine mufaro. Takange tisina mari yakawanda stereki, but takange tiine peace, financially stable. Ende ndaienda kuchechi nguva dzose, ndainamata, ndaitenda kuti Mwari ndivo vaigona kutitungamirira pane zvose zvatainge tichiita. Saka Blessing ainge asingafariri zvake kunamata stereki, but aingotiwo paanenge akwanisa tobva taenda tose kuchechi. Saka nerimwe zuva ndakati ndiri muHarare ndopandakaona umwe mukadzi uyu ndakangomunzwira tsitsi because akange akangogara pasi akabereka mwana wake. Handina kunge ndakaziva kuti yainge iri nyoka. Ndakangomunzwira tsitsi, moyo wangu ukatimisa motikari. Ndakamisa motikari ndikapinda mune imwe shop umo mandainge ndichida kutenga zvandainge ndichida kutenga. Ndakabva ndamutarisa, ndikabva ndaenda paari, ndakamubvunza, akabva atotanga kutochema. Nakandiudza kuti ainge adzimirwa foni. Ndikati wadzimirwa foni nani? Akati navatete avo vakati ndinge ndichizouya kuHarare, saka ndiri kuedza kufona pamafoni numbers epamba pavanoshanda, but mafoni haachapindi. Handizivi kuti sei ndakafunga kuti ndinge ndichimubatsira, asi panguva iyoyo pandakatanga kufunga kuti ndinge ndichimutora ndinge ndichizoenda naye kumba kwangu, ndakanzwa sekunge pane voice rakataura neni, mweya mutsvene, vachiti haiti usamubatsira. But ndakati ndakamira ndakamutarisa, ndakatanga kufunga nyaya yandakaudzwa namama vangu kuti ivowo vakasangana neumwe mukadzi uyo akavabatsira kusvika vachizowana basa rehumeidi, vachizosangana nababa. Saka ndakaramba ndakamutarisa, ndikabva ndati I'm just overthinking. Mweya mutsvene vanototi tinge tichitobatsira vanhu vanotambura. Ndakabva ndati uya undibatsire. Ndapedza kutenga ndokubva andibatsira kuisa zvinhu mumotikari, ndokubva ndachizoenda naye kumba kwangu. Ndichinosvika kumba mudzimai uya ndikamuudza kuti ange achigeza. Murume wangu paakazosvikawo achibva kubasa akandibvunza kuti ainge ari ani. Ainge ari mumba waainge aona mukicheni achibika. Ndainge ndiri mubedroom. Ndikati ndawana musikana webasa andiudza kuti akabva kumusha, akadaidzwa natete vake, zvimwe nekunyepa nekuti ndakange ndisingadi kuti murume wangu ange achizviziva kuti ndainge ndangosanganawo naye murodhi ari munhu wandainge ndisingazivi. Ndakabva ndaita sekunge ndainge ndafonerwa neumwe munhu wekuchechi ainge achizviziva kuti ndainge ndagara ndichida musikana webasa, uye zvekare ndainge ndakatotipa musikana uya ndikamuudza kuti ndo zvaunofanira kuti unge uchizoudza murume wangu. Saka murume akati no problem. Musikana uyo ainge achinzi Rudo akatanga kugara nesu semusikana webasa. Akange achiita zvakanaka,
aibika aita basa rake nemazvo ende ainge ari munhu ainge akadzikama, ainge asingatori advantage yekuti iye ainge ari mukuru kwandiri. Asi zvinhu zvakazochinja. Nerimwe zuva ndakamuka ndikanzwa kuti panze pakange paine munhu ainge achitaura. Pandakabuda panze ndokubva ndaona kuti ainge ari Rudo. By then ainge aendesa mwana wake kuna amai vake. Akange achigara nesu mumain house mataigara, nekuti ndakange ndiine mutemo wekuti musikana webasa unenge uchifanira kuti unge uchimubata zvakanaka. Saka pandakabuda panze ndopandakamuona akange akabata hari iyoyo mukoma, akabva achizoedza kuihwandisa mumaruva. Ndikaiona ndikati kochi, akati ndinonamata, but ndakange ndisingadi kukuudzai kuti ndinonamata kumasowe sezvo ndakange ndisina ruzivo rwakawanda nezvavanhu vanonamata kumasowe, kuti vanoshandisa hari here kana kuti kwete. Ndakangosiyana nazvo. Ndikamuudza kuti ndakange ndisingazvifariri zvemunhu uyo anonamata usiku akabatana nehari. Another day ndakapinda murumu make ndikaona kuti pakange paine zvimwe zvinhu zvainge zvakaiswa pamubhedha zvandainge ndisinganzwisisi, machira, dzimwe tambo, masaga, zvinhu zvakange zvisinganzwisisiki. Uye zvekare makange muine rimwe zimunhuwi, makange muchinhuhwa bute fodya yechivanhu nemishonga. Ndakamubvunza akangoti ndanga ndiri kuklina mabhegi angu. This was after abva kumusha kuoff kwake. Saka nemurume wangu takatanga kunetsana nguva dzose. Takange tiri vanhu vainge vava kungogara vachinetsana, kungotukana. Murume akatanga kuita zvema girlfriends. Panguva iyoyo Mweya Mutsvene vaitaura neni vachitondiudza kuti ndige ndichimudzinga basa. Saka pandainzwa voice raindiudza kuti ndige ndichidzinga Rudo basa, because ndiye ainge achikonzeresa kuti ndisagara zvakanaka nemurume wangu, ndaitofungidzira kutoti imhepo isingatodi kutoti Rudo ange achiwana munhu anomubatsira, because ainge akambogara neni pasi akandiudza kuti paari panoita sekunge pane mhepo isingadiwo chakanaka. Saka ndainge ndakatozvipa task yekuti I want to be a blessing, ndisingazivi kuti ndainge ndichazototorerwa murume. Nerimwe zuva murume wangu akangomuka usiku ndokubva abuda mubedroom. Pandakamutevera akapopota zvisingaiti. Ndakange ndisingazivi kuti ndozvaainge oita. Aipota achienda mumba make Rudo vachinorara vose. Relationship yavo yakazosvika pakubuda pachena apo Rudo paainge atova nenhumbu nechekare. Saka mistake yandainge ndoita, Rudo uyu ndaipota ndichienda naye kumusha kwevabereki vemurume wangu. Saka ikoko ainge ava kutoitawo zvekutotamba horoora ndisingatozivi. Nekuda kwekushandisa mishonga yake akatanga kudiwa nevabereki vemurume wangu. Ndainge ndava kuita sekunge munhu anoroya, because ndaikwanisa kungomuka ndobva ndatoona kutoti ndakatodzipa murume wangu blessing. Iyewo aiti kana akavhunduka obva aona ndakamudzipa obva atanga kuchema. Amai vake vakazouya vakagara nesu vamwe nevangu. Zvinhu izvi zvikaitika, vakati ndaifungidzira kuti mwana wangu anonyepa, uri muroyi iwewe tariro. Ndakasvika pakutorerwa murume ndakatarisa naRudo ainge ari maid wangu. Ndinongoti kune vamwe vanhu kunzoko, kana mukanzwa inzwi raMweya Mutsvene musambofa makaignore zvamunenge muchiudzwa naMweya Mutsvene, because ndakangosangana nemunhu wandakange ndisiri shuwa naye, but nekuda kwekuti ndaizviudza kuti ndiri munhu anobatsira vanhu vanotambura stereki, ndakasarudza kuti ndinge ndichimuunza mumba mangu. Kana wafunga kuti unge uchiunza munhu mumba mako, at least ita a background check, unge uchinyatso kustada nekuona kuti munhu iyeye waunenge waunza muupenyu hwako anenge ari munhu anonamata here kana kuti kwete. Sekutamba sekuseka, Blessing akatanga kundiudza kuti ainge afunga kuti ange achiita vakadzi vaviri. Ndakamboramba ndikati hazviite. Akati unopenga, unofungidzira kuti ndingarasa mwana wangu here, because she was pregnant. Akasvika pakuzvara matwins. Kusekwa kwacho ndakaita sekunge munhu asekwa naMwari, munhu akazvara mapatya. Ndikangosiiwa ndakatemba. Ndakaramba ndakabatirira pamarriage certificate
but munhu akange asisina basa nini ndikazomukumbira divorce so that ange achizondisunungura. Ndaifungidzirawo kuti ndichawana umwe murume, but kubva gore iroro kusvika pari nhasi ndinongozvitamburira nevana vangu. Murume akaenda naRudo the maid. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma azvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Vaiti ivo kana ndikafunga kwandakabva nemurume wangu ex husband yavo hanzi ndinongotanga kungochema. Zvakaoma. Kana wakambounzawo maid kana kuti garden boy pamba pako akazokukanganisira life, please feel free to come to my inbox and share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi ndakabira chigure foni. Ndatambudzika ini. Zita rangu muchanditi Pastor Kelvin. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 36 years. Ndinotungamirirawo church, but it is a small church muHarare. Vanhu vanondiremekedza, havatozvizivi kuti kunyengetera, even though ndichinyengetera ndine power, asi rimwe divi ndinoita zvekuba, ndine kaside hustle, ndinoita zvekuba mafoni. Mukoma ndo basa ka. Musati mandituka, regai ndikuudzei kuti zvakatanga sei. Pandakatanga basa iri rechurch, zvinhu zvainge zvakaoma, maofferings acho mari ishoma, saka unenge uine zvinhu zvinozokumanikidza kuti unge uchizoita mabasa ako ekudhara. Mwari ndakamuzivira mujeri mushure mekunge ndabatwa ndikasungwa, saka ndiri kujeri ndokwandakasarudza kuti ndainge ndichida kuita mufundisi. Mhuri nditori nayo uye zvekare ndine vanhu vakawanda vanotarisira kubva kwandiri, saka tinowanzo kupinda mumakombi. Pandinenge ndichifamba haungambofungidziri kuti ndiri vamufundisi, kana mapfekero andinenge ndakaita ndinenge ndakangoita imwe yaiya. Saka tinowanzo kuti mumakombi totongozvomora, tinotodhila kana nemadriver mamwe emakombi. Kana tikazvomorera munhu foni, ndobva ndatoita sekunge ndoda kutoburuka paya tichitongopanana masaini kana kutaura pamaWhatsApp kuti ukaona kombi driver achingofamba achingotarira WhatsApp yake, ziva kuti panenge paine chinenge chichitobikwa, kana mukombi make imomo panenge paine munhu anenge achida kutozvomorerwa bhegi kana riine mari kana kuti foni. Saka ndo madhiri mamwe avo atinoita. Tinoba kana kunyange mudzimba dzevanhu kutopinda, but ndiri munhu wava mufundisi. Saka nerimwe zuva ndakange ndaenda kuMbare nevamwe vangu, takange tiri muMbare mumusika muya, saka vanhu vanenge vakawanda sezvamunongoziva. Ndakabva ndachizoona umwe murume uyu airatidza kuti akange aine mari, ndo yandainge ndichida, but ndakazokwanisa kumuzvomorera foni yake. Ndakaitora zvinyoronyoro ndokubva ndatongoshaika panzvimbo. Handina kubatwa semazuva ose. Ndakaenda ndikazonoitengesa foni iyoyo, ndikawana mari, ndikatoenda zvangu kumba kwangu, ndikati zvaita. Saka ipapo zvinhu izvi chizoitika, ndakange hangu ndava kungonzwa mavoice aiti kwandiri, usaramba uchiita zvauri kuita, nekuti shamhu yako iri kuuya kwauri nekukasika kana kuhope. Ndainzwa voice raitaura neni richiti shamhu yako iri kuuya kwauri nekukasika. So it was a routine. Ndiri mbavha kubva muhudiki hwangu, ndakange ndiri mbavha. Saka nerimwe zuva mukoma ndakati ndakatongorelaxa, ndakatongogara zvangu ndiri pamba ndiri ndega. Ndinowanzo kuti kana ndiri pamba ndinenge ndiri paTV kuona maconfession, madrama, zvakangosiyana siyana paYouTube. Saka ndakati ndichiona TV kudaro, ndipo apo pakabva pachizongotanga kungoplayawo chimwe chiprogramu, ndikabva ndatongoskipa chivamwewo vanoita zvekuinterviewa n'anga. Saka pakaridzwa kamwe kasongo kezvigure. Saka kasongo aka kakangoramba kachingorira munzeve dzangu. Ndikasvika pakudzima TV, but nziyo iyoyo yakaramba ichingoridzwa, but nziyo iyoyo yaita sekunge vanhu vari kutoimba vainge vari mumba mandainge ndiri. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndichingokanzwa kasongo ikako, ndikatotanga kutoimba ndichitevedzera. Saka pandakatanga kuimba, mukadzi wangu akandibvunza akati, kasi muri munyasara ndere?
ndikati kochi ndakazoita zvekuvhunduka because ndakange ndava kutoimba kasong ikako kechinyasarande but ndichitoridza semunhu ari kuridza ngoma, ndaita sekunge munhu ari kuridza ngoma. Ndakabva ndaedza kunamata ndichigeza ndikati nhai Ishe, kochi ichi chiri kuitika. Saka zvatova nenguva zvinhu izvi zvichiitika kwandiri, ndinongogara ndichingoimba nziyo masongs ezvigure. Ndakazosvika pakuenda kune vamwe madzibaba vakandiudza kuti munhu wandakabirwa haabirwi nekuti chigure. Saka kutaura kudai, kunyange ndiri muchechi, ndinongoti kana ndikangovarayirwa so ndinototanga kutonzwa tumwe tumachuni twechimalawi tunenge tuchipinda mupfungwa, ndobva ndatotanga kutogutsirira musoro. Apa maoko angu kana ndikasatozvibata ndinototanga kutoita sekunge munhu ari kuridza kamwe kangoma. Pane kamwe kangoma kandinenge ndichinzwa kanenge kachinyasokuridzwa munzeve dzangu, kanenge kachiita kakutapirira kunaka mukukateerera zvekuti ndinenge ndava kutoda kutotanga kutotamba. Ndinoti kana ndiri ndega pamba ndinozogumisidzira ndava kutotamba kangoma ikako, nekuti munhu anenge achikaridza anenge achiita sekunge ari kure, apa kachuni kacho kanenge kachiita kunakidza. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Ngatitaurei navo vamufundisi mucomment section. Hanzi mudzimai akasvika pakundibvunza kuti kasi uri munyasarande here? Hanzi mushure mekunge ndanzwa tumwe tumasongs twainge tuchiridzwa munzeve dzangu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei zvenyu? Please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ndinogarawo muno muchitungwiza. Ndainge ndimbori kuJoni, ndiko kwandakasanganawo nechannel yenyu. Ndinogara ndichingodownloada paVidMate. Saka inini basa rangu randinoita, ndinoita zvekugadzira macouch, mibhedha. Ndiri kuSouth Africa ndo pandakadzidzira kuita basa iri randinoita. Ndainge ndiri carpenter ndichiita zveroofing, kudzamara ndichizodzidziswawo basa rekuita zvekugadzira macouch nemibhedha. Ndiri murume ndine makore 41 years. Saka ndinogadzira macouch, maheadboard, mibhedha, zvinhu zvakasiyana siyana. Saka business rangu rakambosimuka mushure mekunge ndadzoka kunoku kuZimbabwe permanently, but iyi mari mukoma, mari hadzibatiki zvekudaro. So what I did mukoma ndezvekudai, ndakabva ndachizotanga kufamba. Ndafamba ndakabva ndachizoenda kune vamwe madzibaba, but ndakaenda kunguo tsvuku because ndainge ndakamboudzwa ndiri kuSouth Africa kuti pakange paine umwe weukama handingatauri hangu nezita rake, uyo ainge asingandishuviri chakanaka muupenyu hwangu. Saka ndichifamba ndaitoudza maprofita akasiyana siyana kuti mumuri pane munhu asingadi kuona kubudirira kwangu. Saka ndakabva ndachizopiwawo macontacts imwe n'anga. Ndaenda kun'anga after ndataura namadzibaba venguo tsvuku, vakati izvi zvatiri kuita izvi kutambisa nguva, enda kun'anga straight, ndo kune ruponeso rwako. Saka n'anga yandakazosangana nayo yakati kwandiri, kana uchida kukura nekukurumidza ndichakupa mishonga. This was last year. Saka pane mhiko yandiri kufanira kuti ndinge ndichizoita. Kana ndikasakwanisa kuzadzikisa mhiko iyoyo mukoma, ndiri kuzofa in the next 3 months. Saka kubva last year ndanga ndiri kuita mari yakawandisa chaizvo. Zvino mhiko iyo yandakanzi ndinge ndichiita, ndinofanira kuti ndinge ndichigadzira coffin. Ndagadzira coffin, ndikufanira kuti ndinge ndichifamba naro coffin iri kubva muno muchitungwiza ndobva ndaenda naro kumusha kumasvingo. Zvino ndingafamba sei kubva muHarare muchitungwiza kunobuda kumasvingo necoffin ndakaritakura? Hanzi ndinofanira kungofamba usiku chete. Saka mhiko yacho ndinofanira kuti ndinge ndichizoizadzikisa within the next 3 months. Kana ndikasakwanisa kuizadzikisa mhiko iyoyo within the next 3 months, ndiri kuzofa. Ndozvavakandiudza sekuru vacho ivavo kuti uchaita zvako mari last year pandakaenda kunoromba kwavari, asi vakati kana nguva yakwana
ndichatumira munhu wangu zvechokwadi ndiri pabasa pakangoonekwa gudo munharaunda matinoshandira. Saka vakandiudza kuti kana wangoona gudo ziva kuti unenge wasara ne4 months. Saka gudo iri takariona, it was last month. Saka apa pangosara 3 months chete dzekuti ndinge ndichigadzira coffin. Ndiri kutya, handizivi kuti chii chichazoitika mukoma. Ndichazouya neupdate kana kuri kunzi ndikabudirirawo, asi kana mukazongoona ndati zii ndisingachaposti kana nepaprofile pangu, zivai kuti ndinenge ndafa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.